Yeah, money. Family. Today I'm hosting Zego. Yeah, money. Jala in the building. And some komanaka. Yeah, man. Adasha kwa stereki. Yeah, man. Pana ngoma rimwe rakandichaira pana summertime. Now I'm talking about the medleys out at show. My medley akagadzwa pana show. Pane imwe yochaya kuti summertime. Tapinda musummertime. Yeah, but this is kudokusa rhythm wako. Mariti maripo. This rhythm is probably razor breaker. Now I need to do my rhythm. Imoni tapinda musummertime. Yeah, man. Drombo zokamera sei. Hoyo, let's go. Tapinda musummertime. Zego, manya unotenga airtime. Zego, takafeka makeshi time. Zego, usakangana yako katime. Zego, tapinda musummertime. Zego. Holland. Put it Holland. Pane ngoma so. He was wearing like Jamaster. Oh, he's just to the Jamaster like so. Wanga uri muchiki. Ndari muchiki wewe. Ndakasaka nechidhuma futi ndakarara zvinganzi jala insofa maparara ndikati yandipere semoto wemarara mufana wamarara sofa aparara pandakachitiga ndakaita hudhotele hubhulu paka huzalile wimba yese hunuhwile kutera kwamabhozi hutambile dai uri padhuze waitwa hufulile huchidhoma husekele hujala aita hudhotele nawanale iwe thank you so much Mr. Night Shows Plus. Ndikuzwa machuni mamwe ndakaona pamedley akarohwa ipapo. Pick up yourself Sly wemahisi. Photographer wedu. Ayo atinokutendai nebasa ramakabatira rakanakisisa. Inzwaka mudara. Pane ngoma imwe so yokuti chigiyo chichi ameno I don't know what Makaifeature ngoma hiyo. Takaificha takaonda. Ingamurana nani? Anditi Zego. Ndinowacho ndiwo ripo. DJ Splash. Wakafeature. Yeah, man. Kingsley. Splash wemahisi wakafeature ipapo. 2. Yeah. Kingsley 3. Photographer wedu. Yeah, man. Iyi mavidzi. 3 wemavidzi. Yes I. Anzi Speedo. Ingaripo. Speedo nesikoti B. Kuti not. Ngokuti yokembe songe kuti hanzi kuti hanzi chinama. Ona mazini zokudhara ona. Yeah. Alright. Na Speedo. Nani futhi? Na 6 man. 6 man. Mfano pa already 6. Ukemba topa. Utopa dan Chris. Uri palo mfano. Puma makaka. You know, sometimes ndositreseka ngamwafana wasikazi kuti simdanzo yebasa. Aiwa, abazi. Pana umwafana unenge chitoti kuimba resi basa. Vanofuna kutamba. Pamwe pacho uzopana kuti ungazuti zvafana kuti mangwana tine live show. Wotoza kuti shamwari mangwana uye pa studio tite session. Apa pa 5 Yeah, mtudana hawa makafitana pa song na BJB ngobo mfano. BJB ndakatombo collabena kuti pandakaro singoma yakuti baby akati never mind kutondiramba guys kuti never mind ini zvasandiri kwa BJB wakambolinga pa Booster Sound Records. Yeah, man. 2022 like kuna January ko. Yeah, iboza hayi akapani confirm. Yeah, but alright, but unaona kuna hapo mwafana unolinga ma studios one day. Yeah. Those people they don't understand and awazivi kuti kuimba basi. Yo mwafana no stress. Alright, inoti chingoma yacho. Inoti ndazwandiri iyo ndochoti ngandigumeyo kuguma iri kuri kutobetwa chigiyo ndiri iyo ndochoti ngandigumeyo kuguma iri kuri kutobetwa chigiyo muchitimbo taraukirai toda kumbochakacha ngoma indanisika izi yakarohwa papi yarohwa pana show imu muna ero ngoma yo munisindira ai batai Splash my Splash tanzi tukubatei ipapo nemukoma nawo toda ngoma iyi. Yeah, man. Producer Mr. Night Show Splash wemahisi 100% salute for you. Excellent job. You always doing what you have done is 100%. Splash wemahisi the producer. Don't forget
31 January Bereke post promotion to that Dimureni mdara paka ipa but for right now pare imwe ngoma ndangosiya so ndadombotaura mafanzi kuti ndakarova ngoma imwe ndakarova ingapisa airware mama vangu ndakairwa kwa Firework ndakaichai kwa Firework tinomfana Firework wanzi pa HBK ndakaichai kwa Firework ngosi pa Firework ndorangarira pane mfana wangu aenda kurekodhe koko Ganja mise ngoma iyo wairekodha pane ma 3 tracks andinadzo I think masongs a Ganja iwo aripo pa YouTube channel pa Booster Shine Firework ndanga mukangano HBK ndipo ndakarekodha ipo inoti kudii ngoma yacho inoti Jimmy muguda kuraya amai muri guda kuraya amai vangu nyarara kuchema mwanangu Jimmy muguda kuraya amai vangu nyarara kuchema mwanangu nyarara kuchema mwana vangu Jimmy muguda kuraya amai vangu nyarara kuchema mwana vangu unenge vagoma patinoshanda mama vanotoda kuvhita zvakawanda zvinovanetsa tingavaona zvinoita beta kuchipatara vanoenda netsoka havasina kana mari yemota vanoenda ikoko vachidzoka ngatipaonesese papo ndapota papa vangu achirwara ndipona vashare gomendi zvichirwara mama vangu papa saka iyo pane mafanzi ati mafanzi havaizivi ngoma iyo zvekutoti vazhinji asikaizivi ngoma iyo pandangaichari pa Firework man Fireworker I think you are watching this video toda ngoma iri alright Firework ndakamuchare ngoma mune pane ko mama ari kurarama mama mama akashayika kudhara ndosaka mangoma andimoona mashure pa ne album ya mama wangu pakashayika mashure kupa ndaimba iya pa live dzandaipa pa live mashure kudze boys baba ndanga kubuda musodzi manje kuti mama vangu ndakavaziya kumarindeni ndikazifunga zego ini ndinochema ndinotofunga zvangu kuzvisungirira because upenyu hwangu mama kutoshingirira ndakavaziya kumarindeni ndikazifunga zego ini ndinochema wacha ndobuda musodzi Anangu yakatotepa inokukura ndokubuda musodzi Hoyo, thank you Zimbabwe. Today I'm hosting Zego Jaline. Manje mahora timu rangu. I think zviona ku life. Subscribe to YouTube channel, follow us to see more videos. Pane zvakare zvichaitika coding Zego Jaline to the maximum level. Hoyo. Une zvinodare kusira mafanzi kupedzisira. Aya, mafanzi wadoko asira kuti simbisei ndinjomutenda nekundisimbisa. Nditika Mwari ave nemwe muwedzere makore ndasina kupinda rimwe gore ndinazozive kuti ona album ripo ronzi chizita tizise mafanzi album rinoti cholocho album rinoti cholocho Zego in the building rine 27 hoyo matrix album richiti cholocho Jaline akazegu. Alright family. Hanzi ndine album 27 albums. Kutora kuti munhu wa long time asikachabudisa album. Sabot album rakata 27 ndio ndiye natokika boss. Atoka ngoma 30 something kwa. Nini manje ndingasitoki manje. Nona ndati. Thank you so much family. Just follow us, subscribe our YouTube channel, to see more updates. Warrior.